ndasvika Chongwe. Kundiona muchandiona ndasvika Botswana. Muchandiona ndasvika ikoko. Kundiona muchandiona ndasvika Botswana. Vashumi. Makadi baba. Totokwaza tizi. Aiwa. Muri kurowana naro basa? Basa tukuro. Makadi baba. Muri sei? Mudara munyamani. Muri sei kumba? Tisinaro tukutandara zvedu tiri muno. Tisi hako. Bagera kuna rubaba. Baba, ndakaroda kuramba siya. Rabudirira. Rakabuda harira wina. Rabudirira. Rabudirira shuti. Aiwa derere irisiye derere ndorando daro. Iro riri chero kuchinzi uroi ndopa ndotangisa ipapa. Ndoro ya munhu akafira ipapa sport. Aiwa ipapo. Wederere andidi naro. Namnyamani ngawatofusha tiri kuzowana ore ku. Aiwa zvekuzouya mozotora henyu rave. Wamfushwa. Munobuya. Hakuna kuisha. Baba isati kumira. Uzona kuti muri kumhanya. Kutomhanya. Taitaura naona kurwa nemari unopfugama. Andika. Pugama. Chiborekera zvona sitete tiwana makuru. MP mutona tauya ka. Ndara munyamani. Yada problem pamba peda. Maita dambudziko. Yata dambudziko. Aizvonzwa kuti no munotijega. Ndimi jegas wedu, ndimi jega wedu. Saka ipapa tatouya namai ndikati ndiri ndogamuka azvibvumi. Rekedza tingoenda namai. Ndatouya namai apo. Vanoendera mberi naro paduku paka. Saka zvataita munyama ndezvekuti pamba pakaufuka pera. Tikuzviziva edu kuti nebharanzi $23 aiwa inouya. Takatora mafaya kireka nemasikati maviri. Nezvidoro zvedu zvapo. Saka maitaita problem yekuti tapiwa $100 for ipastiu kwedu hamuzwa kuti mazuva ndakubasa kama dhezi aenda asiri kubasa kama mazuva munogara machena chero kutogeza makutogeza ka chero inu aiwa chero hembe iri kuoneka kuti mai vakutowana cheku aina mazuva ndakugeza ndachingogeza ngoti kana usiri ungaindi kubasa unopangwa inoziva chekugezera ka kana aiwa apa musingagezi ba hembe katikati hembe katoti hembe dzadziri shoma because haikono machena nefly pastiu muri kuoneka kuti aiwa kambani inoda kushandwa asi ndauya wrong time kai mangogara makamirira kuti achauya chete aiwa kana zvimune safety yenyu pamusoro chedu mvura mabwe chakauya nguva ineyi kunaya kwete kufly pastiu akuti unokwanisa kurohwa nesimbi right ndandati pamwe munzira kati mvura mabwe amazuva mvura mabwe chonaya matombo asi aiwa makachena aiwa kambani muchandimira ndikauya mangu ndiwana pakundibatira aiwa kana imagara munongouya magara munongouya kungotiwo pamwe hameno apa kuti chicha changoitika kuti musauye pa 2-3 days dzapfuura tiripo pabasa apa tatoti namai tiuye tauya namai motipo kaka 10 dada kuti chikumbiro ka 10 MP mungotipo ka 10 muri munhu wanu papa mungazotima ka 10 handizvo mai katena icho kwadi kateni katena ka mamuchikada kari kashuga ire kana kuti kahufu tatombosvika pachitakisho pedu penyu apa tikanzi kuti tizokupai baba vanozoya kuti hatange matonovaona indai kumunda ndoko vatori chi ndokutoya kwatazoiteta icho kwadi zvangu hazvingopiwi munhu tikati tisaifamba naMP tisina mabasa handi maitiwa mabasa tisina mabasa kufamba nemika kuya kwataita kushaya mabasa kakwe icho kwadi yozai makapiwa mafetirizer mukatopa apa isu hatina hedu hamuna kuzotipawo hedu but anyway mimi makatopa chenyu chedu hamuna kupa aizo haisi problem but isusu tiringotaura nyaya yekuti saka kakateni kama muchida maida kefetirizer kapira baba musadaiso maoko katitaura paita ka shortage keupfu padena saka zvandakaenda kuti bosi rejika pedu pafly pastiwa vakandipa $100 zvanzi aiwa 100 yako ipei saka ndobva ndaweka ini mwana wechikoro rent yenyu yatakazva pakrismas ndikaona kuti mari yacho haisi kuita se haisi kukwana saka ndandauya ndikati hazvigone kuti titaure nemwi tataura nemwi motipawo chiupu chongu tingokwanisa kukavha tokavha mwana wechikoro todaiso then mazuva angu asara maextra week atichiita bozi yozobasa kwabhizi flybus tiri yabhizi zvokuti kuti hatisina kana chokutaura izvi bozi masikati tetichisefa manheru techofuna kuti simbi dzawanda mapuranga madhoframe achimaze zvawandisa baba saka mutoti pakaufu tiongoona kuti toita sei saka imi mukureva kuti pamafirecracker ndakakupai musi wekirisimusi
neamakakwereta futi musi wenyuye panyuye makatotora mamwe nemachansi andakakupai futi musi wenyuyere nemusi wa 2 hama dzangu dzawanda dzauya kapaiva ndichipemberera kuwana basa kwandaenda kufly past you mwana ini ndandawana basa kupi kufly past you hama dzangu hapana yandandambudza kana imwe chete ndikati aiwa hazvigoni ndishandi hama dzangu zingazivi ngadzichiuyawo dziziva kuti mukomana apa basa pafly past you fanitengeswa sei ndadoma saka izvezvi zvimanjisi ndabva ndaona kuti mari yedu yanga isingachakwana amount kuti vanhu vadye mafariro patakaita chiti pai machanks nezvimwe zvomuti pavo ndo zvakati zvezvo muri kutoziva hanyu kuti ndakakupai aiwa ndaziva muri kupaziva saka mafirekreka ndakakupai mukaputitsa muchimhanya samai mudzimai wako ndakamuhwa kuti aunomhanya zvisingaiti wanzi waimhanya zvisingaiti nemafirekreka uchiridza zvisingaiti kubva zvawabva kwamazuva wakambomaputitse kwamazuva havana kana ambosvika kumba hanzi vairira adzimai wako nemafirekreka ndakavapamuka ndikati mhanyai muchiputitsa mafare murume wenyu akushanda kufly past you wapa basa apo vaiputitsa kuti mafirekreka angari echikwereti aiwa zvangari echristmas nenyuye aiwa kochristmas yakatenga aiwa tachikotaura taimashandisa kapa christmas nepanyuye che oright toti makashandisa apa nhasi mauya zvakare pazvese machansi mafirekreka zvese nezvakaputitswa nemukadzi wako neraisi ramakahala zvese muchisa raisi mumachansi hazvina kana kubhadhagwa nhasi wauya futi wakutoda chimwe 10 kg futi saka ndakutoshandira iya ndakutoita community service kai shopu yangu yave community service tatangoti zvezvi zvandandakambokurongerai karendrod ano makamboya muchida kuti rendrod paipai muchida kuti rendrod ipapo mamune nyaya yarendrod kaimi ipapo waya zvakanaka manje nyayayako aiwa iya yelendrod iya ngatimboisa paside pane chikwereti kuna mai kao paunoziva kuti kushopu kumai vari pamaidawo rendrod kapaipai maiziva kuti kuna mai kapaya aiwa kachiuwa kanyaya dzavapo manje unowa kutaura pane mudzimai imimi handiti mati imimi mune 100 yamakapiwa kufly past you 100 aiwa ni mati bosi wenyu akakupa 100 bosi reje vakanipa pei vakanipa pei iriko mune muri kuita akakoshiwa asi muri kufungidzira kuti makapiwa mari nyaya dzedu dzawanda tazotaura nyaya rendrod kapa saka imimi zvamoita plazini handisandajaira kushanda handisandajaira kupiwa mari kubasa okuhora musati tajara zvedu zvokufamba nemika tichidaidzira kuti vote gwai kuzvezvi hazvina kuipaga vote gwai asi pataidzi vote gwai muchiparidzira vanhu kuti vativhotere pane zvaitaugwa kapaya kuti muzopiwa mafertilizer morima vanhu itaipfumvudza muite sei murime imimi makapiwa kuzasuku hamuna kana kumborima ndingazviteedzera paipe mvura yange ichitoita kunge yopposition kapaya mvura yange asingadi kunayaka mvura yaita kunge hapana uri mudhumeni rede wakabvunza mudhumeni kakuti ndoita sei kaakasvika akakudza kuti chirima zvakadai zvakadai ongochedza mudhumeni ouya kutarisira otorima ochapfumbudza anyway iyoyo kwangu gokwe mafertilizer rudi wachindipai mafertilizer maifaundipa ndotengesa ukoko inzwa mwe kwako nemai ndokusunga ka unoziva kuti ndiri MP asi ndokusunga wakuda kutoita bribe kai watohori kako indokusunga futi ndiri MP unoziva ini ndikakupa fertilizer yangu ndeyekuisa muvhu kuti mbeu dzikure kwete kuti hanzi unotengesa uda kutengesera hanzi zvenyika iyi alright iyi ngaichipera iyi ndatokusunga iyi yatove mhosva number 2 pakubva pane chikwereti saka iwe chinzwa unzwe kapaipa iwe wati une $100 yakabatana iwe unoona zvaunochiita manje ndane plan ine 100 itai zvamochita because tiri tuna mai mai varipo ndio vanobata mari aiwa asi zhinji sitoronga tiri tuka mai tunozovapira nyaya asi saizvozvi zvivari kuhwa nezheve 1 asi iwe unozosvika woudza imwe yacho ichiia saka nyaya inoita manje ndeyekudai so apa takupinza mese munyaya iyi chimhanyai mimi namai handi munotora $100 aiwa asi reka musingatinokuregai regai moidi aiwa kale musingangodi neupfu hwenyu ka aiwa zvinani mugari mangotaurira musoda neupfu hwenyu moda kutora 100 moidi asi mari yacho hamune tinaye but mukuidii aiwa chindinzwisisa achiterera ini nzwa inini maenda manotora $100 iyai mouya nayo muhamati MP tauya ne$100 idi bataiwo hafu yechikwereti muhamati kwereta upfu ndobva ndakudzorirai chenji yenyu hapana kushata munobhadharawo chikoro nerendi yacho hazvikwani ayo munonohafura kwai ndati bvisai yese ri kwandii ndati munohafura
tata toafura inoenda kurendi. Toafura kuchikoro. Inoenda kuchikoro. Toafura. Tosara tisisina. Imimi sematauriro amaita kuti hafu muda kuendesa kuchikoro, hafu muda kuendesa kurendi. Imimi chitangai maya nehafu yacho moya mozoafura chikwereti changu. Mozoya kwandiri manje. Mobva mandiudza kuti MP mari yedu yashotera izvi neizvi. Ndochikubatsirai kubva ipapo. Mambokavha chikwereti. Kwetoda kuti mari irambe iri momwe menyu. MP muri kuti isi tikakavha apa rendi ikashota chero tikasaiwa nerendi todzoka tozotaura kuti MP munhu wevanhu. Ndo basa rangu iro. Aina muda ndara mnyama hai wapedza vangani vamakacheresa zviburani vanomuna munyamani vangani hobo wamuri kubatsira aiwa yezu chambona kana street kid vese vaindizwa aiwa vanhu ngaende vanoto kati kauna street kid rakura rotonorima aiwa munyamani apa mataura saka isa kunotora 100 iyai exactly tikanwana iriko touya nayo touya tokupa 100 iya moto mobvisa zvedu balance hazvichi kuduku wani vanotikavha zvavanenge vachitikavha aiwa apa yajeka iyi saka isusu takuenda pamba tonoona kuti 100 iripo here tonouya ne100 panapa saka zvese vanobva vachitira zvese vanobva vatikavha MP hayi vanopinde vachira saka baba mama tineni matongotaura chokwadi chokwadi chiripo tiri kutouya MP chokwadi chiripo chokwadi tiri kuya nini chokwadi tapedza tozvifambisa sei manje apa nezvamasiya maudza MP kuti mari tinayo tiri kuenda notora mari isusu mari yacho hatina mari takadya musi weKrisimasi nemuNew Year semushonga wemudumbu saka tozvifambisa sei iyo $100 yacho nakana handikuide nani madi kuvotora neyangu tozvifambisa sei nebaba panyaya iyi mukudzironga sei $100 yacho hatitorina muzvifambisa sei inoda kutonyara nemuchitaura nematodaro eni toita sei unoona zvotoita apa manje zvetototenda zvazvokuda menzi iwo hauna imwe $100 iyaunayo dzitorine antonaona sendi apa vamunyamani vari kuda mari yavo landlord arudara imari yake kuchikoro kuruda kutsamusana nemudumbu kapo mwana atori nenhingi yakabatigwa kuchikoro yekunyora maexams iya anonzi report book mabhuku apa tata balance sakuti zvifanga todii baba zvotoita manje ka apa pakutoda dhiri yekuti tivhare mudhara munyamani unoita problem kuti pamunda pake ndo pazhira hapana imwe zhira iri kunze kwepamunda pake ndo pazhira saka pakuda kuti tinovhara landlord isu ngatibude totuta zvinhu zvedu toenda kupi kubasa taenda kubasa tonoudza murungu wangu boss regi unai I'm rented always I'm thrown out hapana panombondirasa boss regi nemitundu yedu amadinga kuti kutomwena nemutundu yedu unozvika pabasa pafly pasi vanhu vachitiona kuti tadzingwa kachongwezi fired hakuzodzingwa kudenga kako kudzingwa riparenda hakuzodzingwa kudenga titangofaiwa after that plus tovataita sei topiwa imba tetafura titora mwana wechikora vatati naye kula pasi tozati watodzingwa kana chikoro izvo tareti totsvaka chimwe nzvimbo yokugara nechikoro hanini the good idea baba but landlord yamunomuziva imi kuti unopenga sei topabuda sei kana aripo zvinonani anga asitoripo abuda paanombobuda pepa yese tosara tichiita masipo amamuzvona tobuda sei anogopapandimochita zvokutiza amugoni tototiza imi chikoro chatinacho imimi mamwedzi ese ukaona rogore fly past unofaa kurespecta ndii kuzozive vashandi kufly past vanobva vatiza vanobva vaita so kuna landlord baba aiwa kwakanyongwa kwakanyorwa but tiri pana nyaya landlord topabuda sei pamwedzi yatinayo iyi topabuda sei ngatitongonorongedza zvinhu zvedu isusu kopane zvingani ndine suititangani amomuti kudii aiwa tange mapedza baba tiri kudii bhozi tozvikosvika ka mai vavai vanopenga vaya imi munovaziva vanodya marasha zvekumoto chekuti pano handiona kuti tinobuda baba mukazonyara nini handizodi kuzonyadzisiwa ndozokutarisai wagara ungonditarisa kupanda kuti I love you wati vabereki vangu vanda munhu ane mari ndikangokutora ndisina mari kudaro ndakabvisa kana sendi ipapa votodza vabereki vako kuti mukwasha wenyu wakudi wakushanda pafly past
vanotengesa simbi, mapuranga, madhofuremu, mati zvese wakuya kuzobvisa. Ndikavapa 30, ndozovapa 15, ndovapa 5. Ndikuzviziva tiri panhau yepekugara. Tonowana pekugarira kana kuti tinongosvika ogara waudza mai vako kuti mafungidza dumbu. Hapachina ndakafungidza dumbu kare. Apera. Handi. Mama. Isso. Como mutundi ndei. Ndati kumutundi ndei koi. Mukase mama. Muda kutenga kupindura nini asi ndikubvunza kuti mutundi ndei. Ibi. Tanga mandipindura ndikokupindura mamukase. Titanga kumutsana. Mukase ngopapa kusuka. Yeso. Ausuna maplate angu era. Sorry mama. Damage. Damage yekuita sei uyo uchisunza mapusha ako padhuze maplate angu apo. Sorry mama. Kana kumboona kuti pane kana kumboona mama. Kongaoneiko neyo mutundi. Uramba uchidzokudza mapusha ako akosheka uramba uchizunzira pandisi. Ina nozunzira mapusha ako uko. Kuchiko chikunetse baba. Asi mama mukase mama. Mama zvakanaka ino. Ko mutundi ndei. Mutundi. Asi pamuri mamuka muutaura nevoice rakanaka makwidza voice papa zvino zvoma izvi. Ndiri kubvunza mutundi ndei ndangoenda kuti ndei. Andisikurambo ndei. Hapana changwa. Ndati ndei. Patakauya munambobvunza mubvunzo wewe. Ayo pamakauya mapinamba pangu. Apa muri kubuda kana zvinhu izvi. Ndikushaza kuti zviri kuenda kupi. Ndosaka ndiri kubvunza kuti zviri kuendepi zvinhu izvi. Hazvina kwazviri kumboende. Saka zviri kubudiremba. Mangu. Zvichiendepi? Zvikuramba menyereka. Zvichiendepi? Ndozvandiri kubvunza. Bhozi kana muchida kuwacha. Ndikutaura nemurume wechimbo nyara nchakupai mukana. Kana muchida kuwacha mimi. Munobudisa washeni muwacha. Kana ari maplate gasana. Mvura break kuti asechanga wangu zvandikutaura. Dakariyari yakarana. Ndati zvoni mutundu iri kuenda kupi kana iri washeni inobuda washeni yega. Noti nemabhegi nemawasheni basket nemagasi nemutsvairo. Waini property ye-Flavor Stew. Iyo flavors yacho yatita mbiri zvekutoti yakutokupai property papa. Matove neproperty yekutoti yakutokupai uri kuvapa iri kukupai. Apa Flavor Stew inyaya kuti mazuva ano Flavor Stew musatora sekunge ichikama isina basa. Ikamba hombe Flavor Stew mama. Lengroti. Flavor Stew ikamba hombe. Izvo mukataza kuti madoframe mastew. Zvese zviri kwe every day. Ipapo kuti zvino. Ndabvunza here izvozvo. Inini hamona inini. Ingatova overwork kai. Hamuna ndakangopinda pabasa ndingori hard. Ndosenda to overwork. Ndakunzi maskati. Ndeikwera ndichita se ndichira. Manheru ndechofulada zvechikuya. Katongwe. Wakatanga basa rekufuroro rini. Kuflavors wakapinda basa rini iwo. Wakapinda basa rini? Zvoda kutodzidzisa zvese izvi. Woda kutoziva sekuti ndakupinda maskati. Wakapinda basa rini iwo. Kuwere dada kutoreda. Ndatoka basa rini. Wakapinda korini kuflavors? 2 weeks later. Ausati ntombohora. Kana mari koko usati wadya. Wakutoda dzungu veko chekucheka vamboite zvauri kuita izvi. Wakutoda dzungu. Ana kutora nyebasa kwako. Mari Flavors ndakadaka. Handisi kutaura mari ikoko. Lunch ndo like. Sakarwa. Breakfast ndo like ikoko. Kabanga sapa chai. Kabanga sapa ndikatanga kugarako. Nindiro ndikayiko. Alright, ndine nesapa yako. Ndine breakfast, ndine lunch chero vakakupa nemuriwo kuti osesa mukako. Ndati mukwende imuri kuenda nayo kupiri kuende pi mukwende yese izvi. Chigare pasi ndikutsana nguri hai tingataura nemakamira muri munhu mukuru. Mamitaura zveni ngini. Mamitaura mikwende here. Kuti mamitaura na madam. Madam mukwende here. Ni property yangu. Property yenyu noti mukwende ndiri kubvunza. Madam ndi property yenyu kwete mukwende ndiri kubvunza kuti mukwende iyi iri kuenda kupi. Na madam ari kuenda futi. Andina madam wako kachongo. Andine navo madam vako. Mosakachero madam akaenda. Vachienda kupi? Ndakabandudzwa kuti mukwende iri kuenda kupi. After ipapo mandudzwa kuti mukwende iri kuenda kupi kauzondudzwa na madam wako ari kuenda kupi. Ndodatanga ndazanya mukwende. Asana bvunza zva madam wako. Zvisinei ndakataura na boss rechi. Nekuda kwokuti kufamba usiku kuya kuno kumbatso nyatsoita zvakanaka. Saka vakanditaiwa. Taida kuti iwewo dai wauya wagara kubasa. Wagara pabasa. Handiti. Zvakuda kuti bose vanza kuti over duty cheche.
masikati ndeishanda manheru ndeishanda saka vati aiwa kuti uende kumba pa2 weeks idzodzi dziripo dzasara kuti mwedzi wokupere chimboya ugare kuno wozodzoka kupi kumba saka tangotorawo property yamataura yeshoma yekuti ndinokwanisa kuwana kugara naye iwe property shoma iyi aisiyo yese iri mumba mako here yese iri apa yauri kuti property shoma aisiyo yese here takazotenga mamwe matishu ari mumba mumataura matishu iproperty here matishu anoita dhola iproperty nenduri saka musere nenduri mutondidzikisireni vamwe vari mahosi kumatenga mamwe matishu vamwe varume vapi vasiri kumatenga vachie dhola nevakamuna murume kasaka mungazvizivi inini wangu ino anatotenge dhola handishandise dhola ndosaka ndototaura izvozvo chitaura tizopedza nyako saka ndoda kuti tingonoshanda 2 days 3 days tiri kubasa izodzoka kuti tasema masipuna nini muri kuda kunoshanda 2 days 3 days nemukwende plus mukadzi wako anoshanda kufly ero alright mukadzi wako hafandi kufly bus mukadzi nemukwende ngaidzokere oenda kubasa kanga mukadzi wangu achikumudza usiku achita zanadzo unongosotodzoka kuka basa angada tuite sei agoni kurara ndisipo anoita seanofa here akarara usipo mukadzi wanofa here kana achifa umbotanga wabhomusiya nhasi ambofa ndovana zoti zvechokwadi mukadzi wakachongwa murume wako akasarara aripo pamba anofa imi chete hamusati mamboroko mukadzi wangu ane chinonzi chilife bite mwezi chinonzi life bite anacho cheche kuti unofa kurara munhu arapa iwe urapa ukangorara pasina munhu chilife bite cheche chinotanga kuno it's fine kachongo iwewo wati mukadzi wako akwanise kurara usipo aniti chene nemukadzi mukwende ngesari mukwende ngaisare because hapana pamuda kuti iwewo kachongo unyesora kuti ndikufamba usiku masikati manheru amafuka kuona nemukwende kuflypasima hamuna chikuru changu che3 months here panapo hamuna chikuru changu che3 maikachongwe mamubhadhari rent hamende kubasa musachongonditange zvenyu don't try me maikachongwe mazvinzwa handisi kutaura nema mubhadhare kana rent amuzoti zvendienda kuba hamende kubasa mari imba yakandirwadza kuvaka mazvinzwa handinga kukutorei mamusama dzangu dzanondokokutorei kugasa 3 months pana makagara pana musina kana senta ramabhadhara muti unozoti tinobikira pakuda sei kwaugona kugara wega wakagara wega unoferewo saka pamuchazozangotaura zvakanaka nguva kutaura zvakanaka kuita seiko inini kana munhu ataurisa handiwanzi kunzwisisa ndajara kubasa kwedu kufly past two hatitauri zvinhu so mudzaisi mbiyo muise apa torai mapose kubasa kwenyu munopuwa pei kubasa kwenyu pano panoti pangwa basi paflybus apasi ausinambona kana chiri pakanyorwa chisainipost akanyorwa flybus ndokaicheka papo saka usandiudze zvekutaura matauriro andoita nyini namutaurira kuflybus mazati kana president vanotenga zvinhu fly past two here inaki kutogara munhu fly past two pano mamp edu anotenga ikoko makanzi anotenga ikoko chero vese vezvikora vanotenga fly past two simbidzera iwo unongo chiwaona here unguti chiwacho unongo chiwaona kana vemachechi vanotenga fly past two imimi chaicho fenzi yepano imimi ende lakira mimi atenda kuti kana ndiri kwenyu mukana ndiriko ndokuita inonzi discount ndokumira discount ndeipiyo yakachongo inonzi discount saka mutori mashure discount ndio ndosvika ndotokurovera fly past mukatenga fenzi yenyu mukatenga gedhi renyu nengirini nezvimwe zvisimende nechichi ndokuita discount yacho ndeipi yauri kutaura kachongo ndanyatsoziva inonzi discount yacho chii right discount ukasvika pafly past two ukatenga pane reception unotenga wopa ini receipt ndoda kupa kachongwa receipt kachongwe nopa receipt daba notenga fly past umweni pa receipt ndokupa discount moti anda kuti vakachongwa nipe discount yangu yavakanzwa ni vanilipa discount ndatotenga matenga mandipa discount mogara pa reception pa discount tokutorai zvinhu tichikubvisirai muworkshop medu tichikuisirai mumota takuibvisirai toisa mumota toya nayo mota yenyu panapo tasvika panapa toofuloda toisa zvinhu zvenyu apa kanosa muno mukati mwe ndoinonzi discount yokuti tokulodherai tisu ndoya toti discount iyo tora zvinhu zvedu tokuisirai mota toya nazo patofuloda ndenda kuita imuri chibwaibwa ichidarira murume acho zvinekunyeva tauri zvasingazivi yoinonzi discount here discount here iri kutaura murume wenyu vanokusengerai kamuchiva muchisirwa hoi mekachongwe navakachongwe chindiudzai nyaya yenyu iri papi imi mune chikwereti changu panapa che3 months hamusina kubhadhara rent handiti imi makuti muri kuenda kunogara kubasa kwenyu kubasa kwa unavana 2 weeks kachongo wabva kuwataka kushanda wakutotanzi heda sonzigari pabasa kuti wowaita rei kune vakashanda ma5 months ma5 years sikata zvino manzotunyepi ikoko flapas vari nemakambani avo vane makambani avo apopi kugara nekambani vanenge vakatoonekwa vakashanda kudhara matauro vanhu vakashanda kare saka uchingoshanda kudai mwedzi uchipera utopihwa mari yako unobhadhara rendi ndazvinzwa inonogara kwikoko handiti but ndikubvunza kuti ko mari yangu ine 3 months pana pasina kubhadhara mari yangu ende mukwende yako yese ndo yese ndimavakwa mnhara chasara ungana kwanichanobva onai
musapopota vana vedu mama vaverengeri pamukwende bosi vana vangu vari pachikoro apo handikwanisi kuvabvisa nondona fly past vana vangu vari kusara pano Kachongo soda kundivhara-vhara neuda kuti vana vako batai vana pana kubata mwenderesi kubata vana vako ndovape ini noreta watisiya mwana wako wanaenda nemukwende takatokavha zvevana vanenge vachitobika nehuni vana vanenge vachitobika nehuni pano varipo bosi fly pasi kuzvitu zvinopfungaidza kuti pakamari payazviti saka imi vana memunavo kana isusu tumoshanda 2 weeks chete mari yenyu yotouya mira tinyatsowirirana Kachongwe wati vana vako vari kusara pano hausi kuenda nevana vako iwewo kana usina kuya nemari yangu Kachongwe ukunyazondinzisa kana usina kuya nemari yangu pano pamba hauwani kana mwana wako kana wani pauchava nemari yangu ndichikupa kuti vana vako sezvo ati vana vako ndovawabatisa pano wabatisa vana vako saka inini ndiri kusara nevana vako plus hama dzangu hadzisandadziudza kuti tabva pano hama yangu inenge yangosvika pano moibata handikwanisa kubatana nevahama dzikuru handikwanisa nekuvatakura kwana vakakura kudarika nini ndikwanisa kuvabata kwasungirira ndati ndiri kubata vana nehama dzangu hama dzangu hadzipindi pazvikore zvavo vana vako ndo vanichabata pano pakasvika manenge achitsvaga moza kuti ndiri pafly past you ndichivapa chikafu chitetareko imi ndoti kukuchengeta vana va3 months modoti kupa vanonyu chikafu handachanovapa vana venyu ndikuvabatira chete chikwereti changu chaminacho ndozvamajaira zvongogara 3 months padzadza musingabhadheri marenti mopedza mozoti kubasa kuita mbirire murume wakatanga kushanda nezuro uno ndokamunoda basa unenge wagara uchitogona basa mai Kachongwe unenge wagara uchitogona basa rendoti pai mai Kachongwe apa pachati wogona uchigona basa pakuita sei kwana Kachongwe tichazoona kakufly pasi kwacho mushande gore rese but mari yangu Kachongwe zvekunoshanda enta muri kupedza nguva ichai mususuduruke vana kwana kusvika mapleti chemwendi pamabva vamenyu mabva muchizvitamba pamakaenda kakushengedza here Nendoti, musare zvakanaka ndini. Mukatoona panapa mutivhunze. Wati ndikakuona pano ndikubvunze. Mira zvinodo mune zvinhu zvinofawo. Usaninyengere atizvoniwo. Mune mai. Ngatikurute Kachongwe. Wati zvinodo ndikakuona pano ndikubvunze. Ndikuzama kuti kana mukatoona pano tisina kudzoka. Muti pabasa pafly past mutivhunze kuti wai musina kudzoka. Mukazotiona pano mutivhunze. Kuti wai musina kuzodzoka ndosandishandisa zvinhu kachomosandishandisa nguva yakareba mano usandishandisa ndizvo uri kundita ndikuti imi mukationa pano Landlord mutivhunze kuti wai musina kuzouya mukasati neman titakuratakurasekedzeyani makuruzera uranga uchindishandisa ndakakubatira kwe3 months asi koso zvoda kundishandisa kuti ngonisunga ndichisumuka kuti ndigadzira vasi uchindisumuka kuti ndigadzira mapoto muchiri kumashandisira mapoto ndako here endene mukwende yenyu neembe kushamba yekuisa hembe kuti fly pass yekuti shamba nepekuisa hembe kuisa hembe mwasheni basket Kachongwe chikopiwa mari kuita segore parichapera mwedzi pochapera ndinhasi mukationa panapa tisina kudzoka mutivhunze Landlord taura zvauri kuita Kachongwe tinobatana vana vako ndakabata vana vako vanenge vari pano apo mukationa tisina kudzoka mukaona tisina kudzoka motivhunza kuti kosei afa plus kufly pass akusikure Kachongwe ndokutera motanga kutaura nezvalandlord panapa tamusiya ukoko musiya mukadzi ega kuita seaiwa musasanganisa nyaya mazvinzwa kababaiwa ndozofunga zisirizve pamwe chete nemilandlord notozoona sekuti munozivana ndowaziva Landlord zvanditakagara nawo saka munonzwa tsitsi dzechii chacho mp unzura tsitsi kuita saramba uchipopota mani tiri pane mbi hatipazodarikiki toda kuita style panda style kuti dariki tiupopotera Landlord wedu kupopotera nyaya yaLandlord naLandlord tozivana hanzi wakutonzwa tsitsi kuti ndatowa tsitsi kuti hatingazopopotedzana navo hanzi kwaiyeatonzwa tsitsi kuwasiya vari woga dai ndatozviona dai warowa zvokuti dai warowa baba murume waLandlord ngatitaure zvatafambira mani tataura mashoko makuru anouya kuna imbi tataura mashoko makuru anouya kuna handisiri
Vara asi masi achikwereti kwarendrodi. Zvinorwadza kuti ndisiya mukadzi achitaura. Zvinorwadza kusiya mukadzi lendrodi achitaura. Pamboni pangu ini. Saka uri kufadzwa nezvandaitwa pamboni nalendrodi. Uri kufadzwa nezvandaitwa pamboni. Asi madzingo kaimukwende yose. Unoziva zvataita MP. Tasvika paive lendrodi takuwatsanangura zvakanaka. Handiti. Unonyanyika lendrodi. Pa100 atainayo takuda kuno tinokavha tikavhe MP watipachi manje pakanzoenda kutobata mwedzi inotera yechi $100 ziri kupera pa 3 months ati $30 mune chikoreti baba utora baba utora $30 yose ne mama mdown ndipo yes uyabeka kupai imam ndimbori nayo here mari yacho mari yacho uri nayo saka apa zvatazosvika tikataura nawo manje tapinza nyenyu handiti tapinza nyenyu tikati ano MP tatataura nawo kanza MP yochero ndorangarira indati bongo MP orutamba saka vabva varutaura kuti patangotaura nyaya dzenyu vabva varuta saka MP kana wacho vanondiziva kamai vabe handindogara ndinawo ndogara ndichitovaona vandondiziva aiwa vatonyemwerera aiwa vana MP zvibaba here imi hamungodi kubhadhara zvikwereti chete but kavha nyaya dzenyu saka zvatatofunga isusu taura kuti isu hatingapopotedzana apostori mupindi saka imimi zvomoita machinda emunotaura nawo votidzosera pamba paipa yanditi voti pachimwe amount vati pachimwe chaamount tofana kuchenge tokavha paya toda isu ata nyanyi tatopedza imi chaenda imi chitoida mutoora nawo takufana tosara chidhura saka munoda kudzoregwa imwe chiamount pa100 plus iyo vatidzosere pamba muda kugara futi pamba vatoripo aiwa izvogara pamba ingangohonetsa musazonyanya kuti anyanyi mutisiya yedu ingangohonetsa hayo nyaya yaamount asi kudzokera pamba hamunodzokera isai zvino apa ndotaura aiwa saka pamamuchienda nekupa aiwa nyanyodzurira musaidi minzira kuti vanhu vasahurumwa nenyoka ndo mandandinyanyo amona tapedza saka inini regai ndite anogodwawo uzongoposheka kutaura baba vanhu ndosaka ndichizoita unenge wakudawo kudlawo kana aiwa une problem marendrodi unoda kuti wagwanawo zvakanaka unofana kuva softa marendrodi rega ndinova softa ndichinda vachiri kusoftika mukavanonokera ka asi chokwadi masiya marini vatori nemari toisa zvunhu apa tadzingwa kukandibwa zvinhu hapana chauya negwara zvauya nekukandwa izvi vanomboti vakataura zvakanaka vomboti pamba vari voga enda kutini itai fasti tora kutiza toratiza mvura mvura yekuda kunaya kai aiwa kuri kapati itai fasti lendo takatiza isusu taka moita fast landlord isusu taka apa pada kudzugwa apa chidzurai bhegi saka MP motomhanya vasive vachinda isusu ngatichiita zvatichiita ukaona matodaiso limpopo unenge wakujamba totopfuura chitoro vana vechikoro hati havakamira kuti kwai vana vechikoro ndichazivadai kachongwe kundiona muchandiona ndasvika putsana muchandiona ndasvika ikoko kundiona muchandiona ndasvika putsana muchandiona ndasvika ikoko nyakuratsadza lo titambire uri sei hako lolo kwaboda kutambirwei munhu anongoya achifamba kudai aiwa kwete tichimboona ka vanhu vedu kuti vari kuiti ndikuona munhu wakaita green watova master farmer kai hako ndingagoita reiko unodi kuya uzitora mafertilizer kumba kumie makatiudza here aiwa tasaba uri kutsika aiwa ndiurairawo zvinhu zvakura kudai kana kwezi ndisi mamaster farmer acho kama titokudzira teda totesta kuona kuti mbeu ikaitsika ifi kuchi ndakuvhundukira hazina basa iwaiwa sanditsikirewo please mbeu dzangu usuna ndabva nadzo kurereti aiwa ndikutoona kuti dzatokura hadzisingamboiti dzatokura iko kungotitsika ikoko kananga aiwa nyaya unongoziva kubva titaka kurima cheko usiki pano wakuya kati mbeu tauda kubuda udazotsvaga kutemirwa aiwa unongoziva kuti kana watsikwa nevanhu vakuru panoda kutaurira
nekavoisi kakanyorovera kudai ndatoona kutoti arega nditsike riri gumbo chairo chairo pana lolo sakuri sei zvako kumba kuri bho zvako ndikuona mazuva ano wasimba watsvukirira uri kulei mari dzemaroja maroja apiko ndingagodya ikoi chandingagodya kwanditi makabva mangoti nyanyanya kana kuzobudikira futi kupika lolo makaramba zvine mari dzenyu aiwa ndakaona matauriro ako kandikati vamwe lolo zvinenge zvakamutsoma anenge akawandigwa kana kopepi runobvuma ka1 here chongangoti ungotanga chinhu obva wotoenda obva wotoramira tu here watanga manje ndatanga kuita sendikukudza chokwadi watanga pane maperera ndandakaitira kwauri so zvina zviramwiwa munhu wechirume anoshingirira pachinjani kachii ndandakashingirira unozati ndindoshingirira ka1 so pandouya baba ndendito ndakabayirira popa saka ndokasvika ukati ga ndakabayirira mai wobva watosiya anobva ndaneta ndakanga ndakangotarisira ziso mfungongoti baba vachadzoka ndokwakuramura ati kwakuenda unonga kungoti zvinhu zvakadai ngangozvina ka1 here kana kuti tanga washinga uzowina plus munhu wechirume chainyasokudza haramwi kungodewo chinhu kungoramwa uri munhu wechirume iwo udakumbokubvunza iwe isusu taifamba mutunhu kubva pano neuko chikufambire kuti michana mp takamboramwa vamwe vasingaende everyday zvandichitosvira makumbo ichito pamwe chezoita mamp ko ndakozoti baba vanokasika kuramwa isu akadzi toita mwoyo wakashinga udarikana wakanyanyonakisa zvekuti kana ukandipindura karafu so ndendatorwa nehana kuti ihana yakangorova chete hapana zvakanyanya hana yakanyanyisa kurova aiwa saka anyway murume aiwa anyway tongoti zvaita tirambi tichitaura zvinhu zvakudhara sezvo tatova tese kudai tongoti zvaita ndandauya nenyaya yangu kainini pana nyaya yangu yandandauya nayo ndihana kachongwa vatondisvikira pamunda pa vachitoti mailandrod vandidzinga ndikati aiwa kongodzingwa sei naswiti wangu mai mp vakudzinge ukatobvuma zvataura kachongwa kachongwa umuzive here kobva utobvuma zvataura kachongwa atondiudza zvikati ndatodzingwa kuna landrod izvezviona mukwende yangu ndakutonogara kufly pasi stew vana kachongwa votoenda kazvigarira ino zvanizvonizvo toenda kufly pasi because ndiri kufamba ndiri kushanda masikati manero saka takuenda kufly pasi ini awo vana vasiya zvinotari kungoenda kubasa kana kachongwa vachadzokavo vatosiya vana varipo kana kuti vana hana kusiya pamwe vachazongotora vana voenda navo vatoripo pamba kati vari kuchikoro saka vachangotora zvevoenda kutotiza kao manje vatiza havisi havangatizi kana kuti inini vandiudza kuti hanzi nyaya yehombe yandatofambira stereki ndeyekuti vatiwo havana mari yeschool fees yevana vavo saka vangaita hanzi matora $100 yavangaida kubhadhara school fees yevana ivo vane chikwe changu $90 ivo ndovane chikwe changu $90 chei vanokagara mwedzi mitatu apa usingabva ndirega narendi 3 months dzese pasina kana sendi anachachongwe ndichingova sei hama dzangu varipo apa ambapa vakandiudza kuti vanouya zvitora vana vandopandova pamari vanondipa mari yangu imi nyaya dzenyu monyepa imi aiwa imi makutonyepa imi nyaya yenyu iri papi checho nyazotaura pari nyaya yenyu checho zvinyasokupindura onyendavinga nyaya $100 kaivana yavatorera vana munzvimbo muno imi baba makanyatsokukwaricha chaizvo here mimi makafambisa nakachongwa kubva uko kwese uko kuya kuzofamba $100 alright kana ndanga ndapiwa $100 yako nakachongwa ndiwe uri kuvinga iwo murume mukuru wakatonondida iwewe so ngavinga $100 yandanzirasira nakachongwa randasira $100 ko ndasiya $100 ndiwe uri kuvinga uzotora futi $100 yacho girlfriend racho munhu wacho watori kuda aiwa nditori neina ndada totovadzosera vanototamburawo kavakavhiuka zvikwereti zvacho saka chavadzosera ipi vana vakachongwa vana mvura vamboni $100 iwo ndiwafambiswa murume mukuru nabvuma kufambiswa nakachongwa kachongwa umuzive here aiwa iwo ndiwokutonyepa unenge uri mukadzi wechitsotsi-tsotsiwe wakunyepa unonyeba uri mbavha urimbavaiwaita zvawafambira panapa unzoka kana wafambira $100 yakachongopigwa ina $100 yakachongwa yavandipa aiwa wabira vana iwe vana vadoya vachitochema misodzi yavo uri mbavha yechikadziaiwa uri mbavha yechikadziaiwa uri mbavha watobira vana kuti mbavha ndabira kachongwa $100 ini nanewana kupi akagara 3 months asingabhadhara imba yangu kachongwa akagara 3 months anopasina kana cent nozombira $100 akawana kupi kwakachongwa $100 kuna vanhu vemutemo usungwe vanhu vemutemo kuita seiko newo murume mukuru wasari kushandisa mp vandabazari kushandisana nakachongwa dai kachongwa dakata mp panotiota mp makadzungaira ai bhai vana vamukudisa nezidautana ramba akatende vakangomira achiterera kuti munzo kuti muri kuti murimi makapusa enda makapusa muchesa nakachongwa wenyu fungai ndosaka makashandiswa nakachongwa murume mukuru akadase ndandati ndazviwaneko ndakozoti hapana zvinofungiwa pana chamunofunga mukashandiswa nakachongwa kamana kadika nekachongwa hamuziya kachongwa kuti anoronga tsoro dzake dzichibuda ibvaya paendai uko ndikabvara kati
katongo anondijairira chezvinomboziva saka wangu utori kutondivhara ainde chinotiva vana vake igwadangotanga unovatarisa vana vake